Tichiona the National Youth Day ichiapproacha, takuona vakomana aiwa vana Honorable John Baraza panguva inoi vakupawo mawarnings nevakomana mawar veterans nevakomana machildren of Zimbabwe war veterans, vakomana vekozwa vachinzi aiwa tikuziva kuti the National Youth Day zvairi kusvika aiwa this week. Hatimbodi kana kunzwa any regalia yamunenge muchipfeka, hatikana kunzwa pamusoro pemaslogans amungada kuita ikoko. Mukangozviita chete, we are going to make decisive action against you. Sana pana mashoko ashamisa vanhu vachiona kuti aiwa vakomana team uri kuopisa the 2030 agenda rajamuka panguva inoi. Don't go subscribe or like or turn the bell icon. Tipina pana pamukozo budanyura chite. Attention Honorable John Baraza. Any attempt to politicize the National Youth Day, Kozwa will take legal action against you and his NPF. No regalia, no party banners, no slogans. This is a public event, not a rally. It's sponsored by the government from taxpayers' money, not the party. Domashkwana muda chitogwa panapa nawakomana vekuzwa vachimuti aya vatombori kana kutombunzwa kuti kwaenda mabanners eZANU-PF kana kuti kwaenda maregalia kana kuti muchanoita zvemaslogans. That's because this is a national event. Mashoko atiri kuona kuti tichiona panapa the National Youth Day ichiapproacha, vanhu vakuiona se battleground kuti vakomana they are going to outshine each other by this National Youth Day. Nokuda kwekuti muchiona ma-events ari kuitika munyika yeZimbabwe panguva inei ari kunyatsoratidza kuti aiwa nyika yeZimbabwe iri pa-dead end and iri pama-crossroads ari deadly. Vanyatso kuona kuti aiwa Youth Day ichisvika vakomana vanoda kuratidzana mapowers kuti aiwa isu tisi vanhu vari superior kudarika imimi. Vatoona vakomana vekozwa vari kuuya vachivapa warning vachiti chingozamai zvinhu kuzviita, tiri kuuya panapa tichienda kunotora legal action against you. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi kuda comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.